ndoda tombotora munda uyu. Munda. Muri sei? Ndoda tombotora munda. Ndimuri kuclear apa. Samoita mari kuclear sezvo. Oh. Ndokumbira musvike padhuze. Po ndotombotora munda uyu kuti. Makadi yenyu baba? Tiripo. Ndotoda kutombotora munda uyu kuti. Ipapo it's okay. Yeah, all right. Mane nguva yakareba semuchiita zvekuclear munda? Oh. Makutopedza. Sakumba ndekupi? Oh. Oh, Mtenwadi. All right. All right. Kumba kunani? Oh, muri mega. Mobika mega. All right. Manje zvandoda kuitirai manje zvinobudera. All right. Regai muone zvandoda kuitirai. Yai pano muone zvandoda kuitirai. Right. Umuneka grocery karimo. Tora zvenyu ndekenyu ka grocery ka. Pakaipa? Tora zvenyu box irore. Tora box irore. Mwana wamai izvo hazvinetse kubika. Beans dzirimo, muriwo chichi, mafuta. Mwamatine seta zvenyu pasi. Seta yenyu pasi. Mwamatine neupfu hwachona. Neupfu hwachona. Sipo yacho neyo timapedza. Sipo iri kutodiwa handiti? Handiti? Kagrosara. Aiwa, handikako chete. Nemvura. All right. But aichanyanyoningirira. So, ndoka grocery katati. Inda. Zvekupiwa hacho. Hamusati mambozviitirwa. All right, handisuda kugumira ipapo. Handisuda kugumira ipapo man. Handisuda kugumira ipapo. Shirt yacho nai. Trousers nesheti. Oh, rimwe. Serious? Shirt imwe. Right. So nehembe dzo. Mobva mangochenawo kawani. Mati? Oh, ndozvamakutopfeka izvi. Makutodzokera makapfeka izvozvo. Oh, imwe sheti. Imwe sheti. Zvaita ndiri. Kana zvaita yatoonana. Yeah.